Takaita ngoti tiri pamwe chete takangomusangana tiri pamwe chete chekuwirirana pavo nepaukama patatanga kutomadoro pamwe chete. Saka isusu taishandisa kadhi rekuswaipa nefoni. Saka patakanga takushandisa foni isusu mumwe wedu tiri pamwe chete pakuma wataita foni yainge togara iri pakaunti. Saka mumwe wedu akasvika pakuti isusu tave vari ndobatora foni iyaya ndobva aviga foni. Then musikana takabvunzwa kuti ndowatora foni zvika nemusikana ayo pamwe chete pane munhu aita sei atora foni. Tibva tabvunzana pachedu tikasvika pakusechana kuti isusu tiri vatatu tozonetsitira hapana mwana bira chito mumwe wedu asi ngatisechane batasechana tese. Saka mumwe wedu watari naye foni anga yanga iri mubhutsu yakatotsikirwa iri mubhutsu. Takatora tifunga almost an hour tichibvunzana nyaya iyi ndokuzoona pakuti aiona kana urione foni burisa. Saka pakabvuka kumashure foni bhutsu yanobva yabudisika ndobva foni yatatase tona foni iri mubhutsu kati haona iyi foni irichi mubhutsu komana wamwana vandanavo muridzi wefoni nadanova kati koiwo ingati achikutengera doro nguva yese kuwazosvika pakuita pfungwa yakadaro sei ndopakatangira nawe kurwisa. Alright. Pari zvino regai ndigashire mashoko emadhira. Chokwadi makaremerwa nekuti ndokunga madhira ndichivataurira kuti vana madhira zeva zvinonidi kuti vapedzei mwendo inofamba vanokuti famba varoeka. Nhasi uno muri kunditaurira kuti makatofamba mukanonzwa rudzorerwa kuti kwamuri pabva paitika futi chimwe chiitiko nina wake abva ashayika kuti ndisingazivi hangu kuti akashayika nemutoo upi. Zvinokusimbaradzai pane zvamuri kunzwa kuti vanhu ava havana kungogara chete vari kudzorera mweya wemupi munhu wavakauraya kumhuri kwenyu. Zvinorwadza. Muri yeZimbabwe tiri kusangana pano paSly Media TV zitandonzi Sylvester tapfumanei simbi yebasa. Nhasi uno tiri kwaSeke pamambo Seke. Nyaya yatiunza kuno kuinyaya yatakambokunzirai pano paSly Media TV yemhuri yokwaChirunga vane mwanakomana wavo akapondwa mushure mekurwisana kwaakaita nehama dzake pabhawa rinonzi paInner City paDema. Nyaya iyoyo takakupai panapa iri nyaya iri kusuwisa izere nemisodzi pamatama kumhuri yokwaChirunga nekuda kwekuti mwana uyu achinge apondwa hapana akazopinda mujeri nekuda kwenyaya iyoyi. Zvichinzikwa zvinonzi vakomana vakasungwa vakangovharirwa asi hatina kuvaona vachifamba ndokutaura kumhuri yokwaChirunga zvikavarwadza zvikuru. Nekufamba kwenguva zvekare vemhuri yokwaChirunga vanozoti ivo mwanakomana wavo anonzi Yetashinga munin'ina waTapiwa akatanga kuchiita mashiripiti airatidza kuti pane mweya wakanga wakamugara. Mweya wakanga wakamugara vachifamba unoratidza nekuzvizivisa kuti ndini mukoma wako Tapiwa ndiri kudzorerwa nevanhu vakandiponda kuti ndinorwisa kumhuri yekwangu. Nekudaro ndiri kukundwa simba. Ndo mhepo zvayaitaura ichiita. Takamboita interview nababa vaChirunga vachitizivisa kuti ndo zvakanga chimiro chakanga chiripo. Mhepo iyi yakanga iri pana Tashinga yakabva yataura kuti kana mukasandigadzira kana kundipa simba mushure me2 weeks hamuchazondiona zvekare. Ende ichokwadi ndo zvakazoitika izvozvo zvekuti Tashinga akazoshaya nekuda kwekuti mhepo iri kunzi yengozi yakadzorerwa mumusha mavo. Tagara mwedzi uno svondo rino tave muna Gunyana. Hama dzavo
dzinova ndo kune vari kunzi vakaponda vana vekwaChirunga vari vemhuri yekwaChinyanga, vekwaMadzima uyo zvekare nevekwaMurambinda. Vakasumuka vakaenda kwamambo mushure mekunge vambotraya kuenda kumhuri yekwaChirunga kuti uyai titaurirane tinzwise kuti tingaite sei kuti tigarisane kana kuti tiripirane nyaya yemhosva iyi. VekwaChirunga vakati hatigoni kutaura nemi. Nhasi uno ndo pari kusangana mhuri iyi kwekutanga mushure mekunge Tapiwa apondwa mugore ra2019 kusvika iye zvinezvi panga pachingova nemakakatanwa vasingagone kunge vachisangana nokuti kana parufu rwaTapiwa vakanga vasipo, parufu rwaTashinga vakanga vasipo, asi tinozongonzwa kuti vakazombounza mari yechema neimwe mari yekuita reimburse family yekwaChirunga pane zvavakanga varasikirwa nazvo pakuvigwa kwemwanakomana. Iye zvinezvi vauya kwaMambo Seke, ropa rakadeurwa maMambo Seke. Tave kuda kunzwa zvino kuti mambo anoti kudii zvaunganidza mhuri idzi dziri mbiri panyaya iyoyi ine ngozi mukati. Regai tipinde mudare raMambo Seke nhasi uno tinzwe kuti mambo achaitonga sei nyaya ine ropa mukati memhuri nhatu. Ndakukumbira kuna Vuramai kuti tiuchidzane tichiteedza tsika dzedu, saka ndinozokukumbirawo unondipfugamirawo petinochira katatu nemuchindiporodzera kuti katatu atite nekukurumidza chinochira kana paketwa katatu atukatanzema Pirei na wengi na mambo. Mzuri kama Vuramai. Tisitauya uchangamire. Sine nyaya yatinayo nevekwaMubayi ana Machikira. Tauya tiri mapato matatu kuti sure kwaVuramai ana Murewa nana Shumba ana Marero. Saka kuuya kwataita Vuramai ndekwekuti sipasi zvapaine nyaya tiri kuda kuti titsvage gwara rekuti tingasvike mukuyanana zvakaita sei nana Machikira, nekuti mukugara tagara tiri vanhu vakakamana. Pane nyaya yokuti mwana wekwaMachikira akarwiswa nevakomana vatatu, mumwe wekwaVuramai, mumwe wekwaMurewa, mumwe wekwaShumba kwana Marero. Saka nyaya iyoyo ndo yatiri kutsvagira gwara rekuti mutibatsirei. Saka tauya kuno kumaVuramai kuti tingayanane sei nana Machikira. Tangoita musoro wenyaya chete kuzvikurukura redu vadzika. Ya, zvichibadi musoro wenyaya, asi kundipira pamaita ndiri kuona kuti anona kupedzeredza mata akarwiswa akasvika mukufa. Ndiregere ipapo changa zvakaitika riini? 2019. Ya, kwane mazuva zvakaitikira kupi? Zvakaitikira Kudema. Dema yakati kurei kabo. Baba wapaina siku